Wava musi wesvondo, hama vadiwa ndinokugamuchirai. Imi munouya kuzorangarira Ishe wedu Jesu Kristu pazuva rokumuka kwake. Nhasi nyaya yandoda kutaura iri pana Jesu, kutenda muna Jesu. Saka tichatarisa pana vaRoma 3 kubva pavhesi 21 kusvikira pavhesi 31. Mazwi anobuda ipapo ari very controversial. Zvandikutaura ndezvekuti vazhinji vachaenda pakuraswa nokuda kwekuti vafundisi vanotadza kutsanangura zvakanaka pamusoro pekutenda napamusoro pemurau. Amen. Handisi kuda kutanga neconclusion, uyezve handisi kuda kuita introduction, asi ndoda kumhanyira kupinda mumagwaro, tiongorore magwaro aya, tifambe nawo step by step. Amen. Tichitangira pavhesi 21 tinonzwa kunzi, asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwomurayiro. Amen. Kuchipupurirwa nomurayiro navaprofita. Amen. Muri kuzvinzwa kani? Apa inzwi randoda kuti mutakurise, mubatisise, nderekuti kupupurirwa. Muri kuzvinzwa kani? Kupupurirwa nani? Nomurayiro navaprofita. Izvi zviri kutaura kuti chiiko? Zviri kutaura kuti kutenda uku kuri kunze kwomurayiro kunopupurirwa nomurayiro mumwe chete iwowo navaprofita vamwe chete ivavo. Amen. Kana zvichinzi kupupura, munofanirwa kuziva kuti kupupura kuita sei. Kupupura uku kunotaurwa kunzi shoko iroro rakabuda ipapo. Muri kunzwa? Ndokupupura uku. Kupupura kureva zviri mumagwaro. Ungataure pamusoro paJesu iwewe, asi usingapupure. Munozvinzwa? Zvikanzi kupupura kwazvokwadi pamusoro paJesu kunotongowanikwa mumagwaro, kuvaprofita nokumurayiro. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kana kuri kupupura kwako pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu kusingabve kuvaprofita nokumurayiro, hakuzi kupupura kwakanaka. Zvino zviri kunzi chiko? Zvikanzi munhu usingatarire, usingagamuchire Jesu nenzira yekunzwisisa vaprofita nomurayiro, zvikanzi munhu iye haana chi? Haana Jesu. Ari kupupura dzidziso inorasisa. Amen. Kururama kwatinoona kuna Jesu, kana tichitaura nezvaJesu tikutaura pamusoro pemurayiro navaprofita. Naizvozvo kururama kwatinoona kuna Jesu kunobva pai? Pamurayiro. Ndo pamunonzwa paya achiti, handina kuuya kuzoputsa murayiro, ndakauya kuzouita sei? Kuusimbisa. Kana zvinzi ndiri kuusimbisa, zvoreva kuti pane mumwe munhu ari kunyangadza murayiro, pane mumwe munhu ari kunyangadza vaprofita. Naizvozvo ndazouya kuzodzosera vaprofita pavanofanirwa kunge vari, ndichivaita sei? Ndichivasimbisa kuti zvokwadi ava vakabva kunani? Kuna Mwari. Zvikanzi handingarashe murau, murau ucharamba uripo, ini ndichauya nokuenda, asi murau navaprofita zvicharamba zviripo. Ndokutaura kwaIshe wedu Jesu Kristu. Ndiko kunzwisisa kwandinenge ndida kuti muite pamusoro pemurau navaprofita. Zvikanzi kururama uku kunobva kuna Mwari, kunouya kubudikidza nokutenda muna Jesu Kristu. Ndo zvandikubva kutaura izvo, kuti kutenda muna Jesu Kristu, kutenda murau nechi? Navaprofita. Kuna vose vanotenda. Naizvozvo haukwanise kuti iwe uri muJudha
kuti handitende kuna Ishe Jesu Kristu, wakarasika, hausi kuziva zviripo. Nekuti nguva huru vaprofita nomurayiro zvaiparidza nokupupura pamusoro paMesiya. Kana utori muJudha unofanira kutoti ndini Ishe Jesu Kristu, ndini ndinoziva Ishe Jesu Kristu. Haufanirwa kutombokuonana naye, nekuti kubata kwavo kwose vaJudha, vanhu vaIsraeri, kuri pana Ishe wedu Jesu Kristu, kuri pana muponesi wavo. Hapana muJudha anoti hakuna Ishe wedu Jesu Kristu. MuJudha iye akarasika, haasi kuziva zvaari kutaura pamusoro pazvo. Jesu akatouira muJudha iyeye nekuti abva pamurayiro napavaprofita. Zvikanzi kururama kunobva kuna Mwari. Shoko rakauya nechi? Navaprofita. Asi rakabuda uyawo kuburikidza nei? Nengirozi. Ndiro shoko ratinoona pamurayiro navaprofita. Nyangwe napanhoroondo tinodzidza chi? Murayiro navaprofita. Nyangwe napamapisarema tinodzidza chi? Murayiro navaprofita. Hakuna kwatinosiya. Asi pane zvinhu zvinomhanyirwa navanhu zvinenge zvichida kukubvisai pamurayiro, sechinhu chakaita sekuchecheudzwa. Hongu kuchecheudzwa kwii zvinhu zvinobata nyama. Hakuzi kuti zvakashata, asi hazvimanikidzwe munhu kuti azviite. Hazvingamanikidzwe munhu kuti azviite. Zvikanzi zvinhu zvose zvinobata nyama, kunyanya zvokudya izvi, hazvina basa. Zvaitirwa utsvene panguva iyoyo kuti vanhu vasaite chi? Chinonyangadza Mwari. Munoziva kuti nyangwe kuna maKristu mazuva ano, vazhinji vacho havadi kudya ropa. Sei vasingade kudya ropa, izvo zvichingomanikidza chete nyama? Pane zvavanotenda mazvirya. Naizvozvo hatingati murayiro weropa wakafa. Uripo, uchiri kubatwa nanhasi. Imi munoenda kukereke pamusi wesvondo. Vazhinji vacho vanhu vatema munotoenda makageza, makachena. Zvichimboitirweiko izvozvo? Ko munodi kungoenda mune madhaka zvenyu muchibva kana kundove uko, kumatanga uko? Sei muchigeza nekupfeka henzu dzakanaka? Saka muchiri kubata murau wakare ka, muri kuzviona, wokunatswa, kuti tinofanira kuzvigezisa topfeka hembe dzakanaka toenda kukereke. Asi ndo zvinoda Ishe wedu Jesu Kristu here? Kwete, anenge achida kutarisa pamweya. Muri kuzviona, nekuti mweya ndiwo unochenesa chi? Kunze. Ndo murau waakapa vaFarisi paya paakataura kuti imi munosuka kunze, asi dai maisuka mukati, kunzewo kuchava kwakachena. Muri kuzvizwa here? Naizvozvo kana zvichipupurirwa kunzi natswai mukati, mubve pazvinhu zvamungafunge kuti imimi zvinganyangadze Mwari, musati mauya kukereke. Handisi kukurambidzai kuchena, totofarira kukuonai makachena kuchechi, makageza futi, makadira perfume dzenyu dzinodhura dziya, muchipfeka special shoe yamunongopfeka chete pamusi weSunday, isingapfekwe kubasa, isingapfekwe dzimwe nguvadzo. Ndizvo zvatinofarira izvozvo, zvakanaka chaizvo. Asi ndezvechi? Ndezvenyama, hazviendese kudenga izvozvo. Kungorakidza kuti murayiro hakuna kwawakaenda tichinawo nanhasi. Zvikanzi hapana musiyano, urunzwa, Jesu mumwe chete iye akapurupurwa navaIsraeri kubva pavakapuhwa mutemo kusvikira pakuzouya kwake chaiye chaiye. Ndiye Jesu mumwe chete iye watinotakura kubva pakuzvarwa kwake kusvikira pakufa kwake. Naizvozvo musarasika pachinhu ichi, hama adewa. Handidi kuti muve vanhu vanonyengerwa muchiti murau hausisipo. Zviri nani kuti munotarisisa murau. Kana pane samusinganzwisise pamusoro pemurau, muvhunza munhu anoziva murau. Muri kuzvizwa? Handisi kuti mhanyira kuvaJudha nekuti munonopolutwa ikoko. Munonopolutwa.
asi ndikuti mhanyirai kune vanhu vanoziva Jesu nomurayi, nekuti ndizvo zvakataurirwa kuna vakazarurwa. Zvikanzi ko iwe unondinamatireiko nengirozi? Zvikanzi Mwari anoda vanochengeta murayiro waMwari nokubatira padzidziso yaIshe wedu Jesu Kristu. Ndo pakubatira pakutenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Hanzi nokuti vose vakatadza uye vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Zvikanzi imi maKristu hamubva makasvika pakubwinya kwaMwari, nyangwe muchiti munotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi ava vaJudha navaIsraeri havafi vakasvika pakubwinya kwaMwari, nyangwe vaichiti aiwa izvi zvakapuhwa madzibaba edu. Saka mose makafanana. Zviri kutaura kuti chiizvi? Zviri kungotaura pamusoro pematestamendi yakare netestamendi itsva. Zvikanzi chinhu ichocho chimwe chete. Muri kuzvinzwa? Testamendi yakare netestamendi itsva chinhu chimwe chete, chinhu chinotaura zvinhu zvimwe chete. Nosaka tichiti Bhaibheri haungabate New Testament chete woti ndakaponeswa ina ndichaverenga Old Testament. Naizvozvo muJudha haangangobata Old Testament chete achiti zveku New Testament hatina basa nazvo. Izvi ndiro kuramba Jesu. Zvino kana imi makuramba murayiro unotiudza kuti Jesu aripo, munenge muchida kuti zviitwe sei? Jesu wamuri kunamata ndeupi? Muri kuzvinzwa? Handidi kuti murashike ipapo, munokutadza kunzwisisa. Zvikanzi uye vose vanoruramiswa nenyasha dzake kubudikidza nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Zvikanzi vakaparidzirwa neOld Testament Jesu asati auya, vakaponeswa nani? naJesu. Zvikanzi ndiJesu mumwe chete aivaponesa, vachipuhwa Old Testament, vachipuhwa murayiro wakabva kuna Mozesi nokuvaprofita. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Jesu akanga atoripo ipapo. Zvikanzi paazouya in bodily form, anga auya kuzorestore zvinhu zvose kusvika pakutanga. Muri kuzvinzwa? Kana kuti ndiri kutaura zvinhu zvisiri kubuda zvakanaka. Zvikanzi uye vanoruramiswa nenyasha dzake kubudikidza nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Mwari akamupa iye sechibayiro chokuyananisa. Kuyananisa kwakanga kungoripo kare, ndiko kuripo munani? Naishe wedu Jesu Kristu, kubudikidza nokutenda muropa rake, nokuti ropa rimwe chete iroro raipirwa kare riri kupirwa ino, nekuti zvainzi sungano yaitwa muropa. Isu tinoti tinotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu, tiri veNew Testament, sungano yedu iri muropa regwayana. Gwayana rinoita sei? Rinotakura zvivi zvavanhu. Saka musazoti aiwa Jesu akanga asiko, nekuti ndiro gwayana rimwe chete iro. Muri kuzvinzwa? Sei tichiti gwayana? Nekuti gwayana zvinorakidza kuzvininipisa kwokupedzisira. Kana uri munhu anotadza uchida favor nemumwe munhu, unofanirwa kuzvininipisa. Hazvisi zvekuzvikudza muchiti haiwa hakusina murayiro. Kwakuzvikudza iko kwakuramba ruponeso ruri kubva kuna Mwari. Zvikanzi akaita izvi kuti aratidze kururamisira kwake, nokuti mukuita mwoyo murefu kwake akaregerera hake zvivi zvakaitwa kare. Amen. Ipapo pabatisei futi kana zvichinzi kana muchiuya kuzotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi ari kuregerera zvivi zvakaitwa kare pakuita sei? Pakusanzwisisa nekusaziva kwenyu. Asi zvino zvamava muna Jesu Kristu, muchidi munoda kufamba maari, chizivai zvaanoda, kuti musarambe muchidzokoredza kuita izvo zvamakaponeswa kubva pazviri. Nekuti makatoruramiswa kubva paari kubudikidza negwayana, kunzi gwayana rakashamba zvivi zvenyu zvose zvikaenda zvikayeredzwa namukuvisi. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi mava chisikwa chitsva.
zvinotisikwa ichi chitsva chinoda kuiswa mweya waMwari. Mweya waMwari unobva pana Ishe wedu Jesu Kristu, mwanakomana waMwari, unobva pane zvinhu zvinopupura pamusoro pake, ndizvo zviri pamurau napavaprofita. Amen. Izvo zvose zvakutaurwa nenhikiri navaapostles izvi dzava dudziro idzi. Kuzvinzwa dudziro dzemweya mutsvene, asi ndichasvika pazviri. Takutosvika. Zvikanzi Mwari akamupa iye sechibayiro chokuyananisa kubudikidza nokutenda muropa rake. Akaita izvi kuti aratidze kururamisira kwake, nokuti mukuita mwoyo murefu kwake akaregerera hake zvivi zvakaitwa kare. Akazviita kuti aratidze kururamisira kwake panguva ino, kuitira kuti ave akarurama uye anoruramisira vaya vanotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi as an example, chiratidzo ichi, mukuona chiratidzo chekuti zvakanga zviripo kare zvairuramisira vanhu, kunzi vanhu varuramisira vanatswa, vakukwanisa kupinda muungano yaMwari, ndizvo zvimwe chete izvo zvakaitwa pana Ishe wedu Jesu Kristu. Kuratidza kuti izvi zvakanga zviripo kare zviripo nhasi, asi zviripo munani? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvino kuzvikudza kuripiko? Kwabviswa nomurayiro upiko? Wokuchengetedza murayiro here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinomira pakuti munhu anoruramiswa nokutenda, kwete nokuchengeta murayiro. Amen. Ipapo munofanirwa kupabatanisa, unofanirwa kupanzwisisa zvakanaka. Interpretation may be wrong, inenge chipuwa nenhingiri nemunhu akanyora bhuku reshona. Nekuti takazvitarisa murungu, zvikanzi munhu muchirungu zvinonzi munhu is what is justified apart zvinoreve chi? Apart from the law. Hazvireve kuti the law is totally excluded. Is justified in Christ apart from the law. Hazvireve kuti murayiro wabviswa. Murayiro uripo unoruramisa. Muri kuzvinzwa? Nekuti kana Jesu akauya achipupura murayiro, achisimbisa murayiro, zvino tingati murayiro haururamise sei? Kutenda kwenyu muna Jesu kunorakidzwa pamuri nokuita zvinhu zvinoda Mwari. Haana kuti imi zvamaponeswa manyai muchitendereka nenyika samapenzi, nokuti munyika muzere mapenzi kare, asingade Mwari, anomhura Mwari, asingade Jesu, anoti Jesu haana kumbobvira auya, anongoita zvoupenzi hwazvo. Zvino kana makuyananisana imi namapenzi ewawo, muchiri vaMwari here? Muchiri vaJesu here? Nokuti ndizvo zvavanongoita kaizvo. Imi mungagonzi muri justified muna Christ sei? Imi muchiri kuita zvinhu zvimwe chetezvo zvinoitwa namapenzi apasi pano, asingade Mwari, asingade Ishe wedu Jesu Kristu. Kuchengeta murayiro hakuna kushata, zviri kungoramba kubuda. Let me read, maybe tinganzwisa. In English, then what becomes of boasting? It is excluded. Ko boasting inobva kunaniko? Inobva kuna maGentiles here? Kwete, inobva kuvaJudha. Munofanira kuzviziva izvozvo. Boasting iri kubva kuvaJudha, nokuti vanoti ndisu takapuwa zvinhu izvi, saka ndisu tinozviziva. Uyu zvaJesu ndezvake. Muri kuzviziva? Isusu maGentiles tinoti aiwa, isu tinotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Izvi zvenyu zvekuti tipote tiuya nemakwai nenzombe nechimwe chii, muchiitira masacrifices edu, tichipa zvinhu zvedu kwamuri, hazvisisiko izvo. Tinopira kuna Ishe wedu Jesu chete, nekuti Jesu ndiyo nzvimbo imwe chete yokunamatira. Temberi yakanga iripo kuJerusarema haisisina basa. Jerusarema harisina basa. Muri kuzvinzwa? Imba yaDhavhidhi yakaguma pana Ishe wedu Jesu Kristu, haichina basa iyi. Tasarwa nemunhu mumwe chete watinofanirwa kuteerera nekutevedzera, ndiye Ishe wedu Jesu Kristu. Zvimwe mazita ose ari associated naye haasina basa. Tingapedzisira tonamata ivo. Ko tingazotadza here isu vanhu vatema kana takunamata madzibaba edu namadzitateguru edu, kana tichiri kutaura pamusoro pevanhu vakatangira Ishe wedu Jesu Kristu?
kwete. Chatinoita ndechekuti tinoenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, toona zvaataura, tovhunza isusu kuti ari kusimbisa zvipi zviri kubva pamurau. Muri kuzvinzwa kacho? Kana zviri kunzi ari kusimbisa zviri kubva pamurau, zvireva kuti dzimwe nguva practice yatanga tinayo pamusoro pemurayiro haisiriyo iri right. Takuadapta inotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Hapana perfect example inopfura perfect yakapa about inopfura example yakapa about adultery. Muri kuzvinzwa? I think munoiziva. Ko Mwari ndiMwari wavaJudha voga here? Chinzwai apa manje. Munofanirwa kuziva background kuti munzwisise kuti Pauro aitaura pamusoro pei. Nekuti kuuya kwavaapostara vainyanyoparidzira mumasinagoge munowanikwa chiiko vaJudha kazhinji namaGrikiwo. VamaRomawo vakanga vakuunganira kumasinagoge futi. Kana akavaona open space akakwanisa kuvaparidzira, kana kuti akapinda mudzimba dzavo akavaparidzira, zvakanga zvakanaka. Asi munoziva kuti ivo nyangwe vaRoma vaiziva kuti iri shoko riri kubva Jerusarema. Ndokwakafira Jesu Kristu anoparidzwayo nana Pauro. Jerusarema ndokunobva vaJudha. Muri kuzvinzwa? Ava vaJudha vaida kuenda vachiramba vachisimbisa chiJudha, vachiramba kuti Jesu Kristu haazi mwanakomana waMwari. Muri kuzvinzwa? Ndo pane daka ipapo, ndo pane daka pamusoro pemurau. Ndosaka zvichinzi naPauro kutevedzera murau wavaJudha. Zvikanzi hatisina basa nazvo izvo. Ndo pane daka, ndo pane nharo dzose ipapo. Pauro akatozosvika pakuti rashai vaJudha ava zvachose nekuti vakaramba Mwari. Muri kuzvinzwa? Hazvireve kuti Pauro wakaramba murayiro, kwete. Inzwai munzwa zvaanotaura. Then what becomes of boasting? It is excluded. By what law? By that of works? No, but by the law of faith. Amen. For we hold that a person is justified by faith apart from works prescribed by the law. Hazvina kunzi kuita mabasa omurayiro kwakashata, kuti asi kutenda muna Ishe wedu Jesu Kristu kunobatsiridza pakuchengetedza murayiro waMwari. Or is God God of the Jews alone? Ndobva anobvunza kako kuti murayiro wakapiwa kuvaJudha, saka zvinoreva kuti vaJudha chete ndo vaMwari here? Zvikanzi, is he not God of the Gentiles also? Amen. Yes, of Gentiles also, since God is one, and he will justify the circumcised on the ground of faith and the uncircumcised through that same faith. Saka zviri kunzi chikapo kuna vaJudha vanotenda. Kutenda uku kuri kunzi ndokunonzi kururama. Kururama kwakanga kuripo kare kwanga kuri kuchengetedza murayiro. Zvikanzi naivo vari justified futi. Asi zvino isi tava naJesu, hatichafanirwa kuita sei? Kuita savaJudha vanobatira pamurayiro chete, vanongoti handi kumurayiro, handi kumurayiro, handi kumurayiro. Unoona? Vachikudza murayiro, vachiramba Ishe wedu Jesu Kristu. Nekuti tingapedzisira tapinda musame trap yakakonzera kuti vawe. Do we then overthrow the law by this faith? By no means. On the contrary, we uphold the law. Kana zvichitaurwa mushona zvinonzi zvino kuzvikudza kuripiko? Kwabviswa nomurayiro upiko? Wokuchengetedza murayiro here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinomira pakuti munhu anoruramiswa nokutenda, kwete nokuchengeta murayiro. Ndiro rangati nzwi rimoribvisa rekuti kwete harina kunaka pakusandurudzwa kwamanzwi achiswa muchishona. Ko Mwari ndiMwari wavaJudha voga here? Apa ndizvo zvinozotaura pamusoro pematestamenti.
kuti matestamende ose akanaka, idzva neyakare. Chakashata vanhu vanochengetedza matestamende iwawo, sokushata kwamaita imi nokuramba kuti murayiro hauko. Matonyangadza Mwari. Muri kuzviona? Mangofanana navaJudha vanoramba kuti Jesu hakuna. Zvino kana muchiti murayiro hauko, iye Mwari oti mafanana navaJudha ava. Mangofanana pamwe cheteka, maramba Jesu wamuri kuti ariko, wamunokurudza. Maramba Mwari pachake. Uyezve imi vari kuponeswa iko zvinezvi, hamungati munoenda kumurayiro wakare muti munochengetedza iko. Moramba kuti Jesu hapana, tinokwanisa ngopinda mudenga tisina kubata Jesu, kwete. Nekuti muri pasi pesungano idzva, hazvikwanisiki. Munenge maita upombwe. NavaJudha vakwanisa kuramba murayiro vagobatira pana Jesu. Upombwe ihwohwo hwaitaurwa naJesu. Muri kuzvinzwa? VaJudha pachavo vanofanira kutobata murayiro naJesu, nokuti chinhu chimwe chete. Nyange zvedu tichiona setestamende mbiri, chinhu chimwe chete. Zvati ko Mwari ndiMwari wavaJudha voga here? Ko haazi Mwari wevedzimwe ndudziwo here? Hongu ndowevedzimwe ndudziwo. Sezvo kuna Mwari mumwe chete uyo acharuramisira vakadzingiswa nokutenda, uye vasina kudzingiswa kubudikidza nokutenda kumwe cheteko. Okay, kutenda kuri kutaurwa apo, kutenda kwave kupi? Kwava kweNew Testament. Muri kunzwa? Ndokwakunzi kutenda. Asi hazvireve kuti kutenda kwakanga kusipo kare, kwakagara kuripo. Zvino tinobvisa murayiro nokutenda uku here? Kwete, napaduku pose. Asi tinosimbisa murayiro. Hama vadiwa, imi mune bhuku remurayiro. Mune bhuku remurayiro mubwiro bhumwe. Mune New Testament neOld Testament. Musarase chimwe chazvo, nekuti mukurasa chimwe chazvo matoita upombwe. Naizvozvo kunzwisisa ndokwamunofanirwa kunamatira, kunzwisisa shoko raMwari kubva parinotangira kusvikira parinopedzisa. Naivo mashoko, hama vadiwa, toti tosangana zvakare pasvondo rinoteera. Chisarai.